Mutungamiri wemid opposition yenyika yeZimbabwe vaadvocate Nelson Chamisa vabuda vataura mashoko pamusoro pe"the new great Zimbabwe" vachiva vachipa hope kuna ugare munyika yeZimbabwe panguva inoyi yatiri kuona kuti munhu wese wemunyika yeZimbabwe haasina tarisiro kana kutarisira chinhu chakanaka kubva kuna vakomana ve"the ruling party". Saka muna mashoko atiri kuona kuti Chamisa panguva inoyi asara ari the only one person vanhu vari kuti ndiye achafulfilla aspirations akanga ane mawar veterans navamwe vose vakarwa hondo kubva muna 1980. Remember, subscribe or like on the bell kuti continue panapa kunjeri ndomuranyira chiti the next Zimbabwe. This next Zimbabwe will be a new great Zimbabwe. This next Zimbabwe will not beg but will give and donate. Zimbabwe will be a donor country. Zimbabwe of plenty will run a budget surplus and not a budget deficit. We will harness our resources to build and deliver on our prosperity model. Our youth budget will be self-funded to provide first-class health care for all and for everyone. First-class education will be accessible by all and by everyone. A new great Zimbabwe, rich in minerals, talent, and vision will be the new testimony in the global story. Our prosperity model of excellence will be built on inclusivity, integrity, transparency, accountability, and value addition. A self-sufficient Zimbabwe is our cherished ideal. We will have enough to feed ourselves and others. We will use our surplus to feed the world and help other nations. Ours will not just be a food-sufficient nation, but a food surplus nation. That is the next Zimbabwe. Ndomashukana kudai toko panapa. Atikona kuti aiwa people they are feeling vanhu vari kuuya panapa vachikomenda vachiratidza kufarira mashoko ari kuachitaurwa panapa. Pauchite nemareactions vachiti aiwa ZANU-PF failed yakonewa kairo basi tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section menu kuchinja mafunguro enyu. Musana subscribe or like.